kuonda kusara rushamu chaiko imi kuonda zvakaoma icho chiriko chemazuva ano ichi pamwe ndochakavapa kudaro hamugari pasi vana vanoigavura kotogarire izvo avakusafamba navava ndovaziva vadii ndichanyengegwa veno henyu kunyengegwai kundiri mwana mudiki agava vaziva akangwarisa senzeni ndaita sei mweya vakangwarisa vanegami senzenika sada kundiwa zvinzo ande henyu mindakuzvitengera data batai mumwe taure henyu dai matowedzera kuindawo kuzvimba ndakauchinzi wakashaniwa nasekuru kaiwewe asekuru vane moyo wakaipa anatiuraya vakakugona senzeni adatiuraya vadaromba neni ukusara kudaro kwai vakaudza musikana wangu kuti kwaizondemudza ndaimunyepera kuti vatikaudza musikana wavo kuti vane zvikopokopoka ndikaudzana musikana wacho ndikaudza kuti wainyepekwa sekuru vana chinhu kudai vakarambwa vakauya vandirova auzwakaudza kuti muri dofo waitigwa homework uya wakanowana 0 uchikore iwewe yezvandino vanga vanyora homework yacho saka dofo ndiani handivo vakanyora ndiwe wakanonyora zvekuchikoro manjepi kunopisa dai ndaenda kotsvaka data apo pamashopsi apo hamubvi pamawhatsapp ega ndopanese zvokora muchitamba mawhatsapp kunopisa kudai zvo ndopanese auzivi kuti ndopanese ndobvanditora chisando chandaita tingana sekurishi yei sekuru asidhagara vada kurovera mubhedha yava vanogadzira nemasofa ndaifunga kuti pamwe wakutofamba nemasando sando dzangu kaisando vazviziva zvokuti sando dzangu mandewo nehwani mandatenga data avanagambeta zva vakangwarangwara musida kungwara dzaisu tikuudze isu ingananzi mindroid sim yakaintrodusa data us data anototenga madata usd paecocash mindroid sim mindroid yakaintrodusa kana muchingowana ecogashika mototenga data remausd pafoni penyu ndotenga seiko nhawe senzeni ndikatodzokera kumba kunopisa kudai mobaya star 544 hash inotokubudisira zvose anakadzidza nhema here nokuma ndingangodzidzadzidza nhema yekolete here handini mazva ati munhu anositika kana sekuru anosindituma zvemutauni ikwaigara inanonditengera data re10 gig madata mabhanduro usd ike zvine zvinokwanisa kutenga usd data uchishandisa ecocash kana uneka kuti uchishandisa netwaninga unokwanisa kutenga data remausd uchishandisa 1 money kana uchingova nemari chete muwallet mako 1 money kana kuti ecocash unototenga data rako mausd pasenzeni ari gamba ndikuroverere maoko watara zvine musoro ike ndanda kutopiswa ninaadhaila chero uchitenga renetwanika kana kuti recocash unongodhaila star 544 hash utokubudisira zvozauitika usina mari muwallet ecocash yako kana 1 money yako inofanirwa kunge ine mari ndokuti utenge data racho remaingori pamwe zvongouya mumhepo kunati mahara vangaitendai zvisizvazvisekuru vakandizvambaradza vakakugona ndidatovatengera dhingi kuti makagona kwete kuti ndakambosunga kuvasungisa vatengera iri supa dhingi haridhaki ndida kuti vatengera supa taura munhu mwana uyu ane musikanzwa pabva vanhu vange vachitaura senzeni unge imbwa iya yangobindura